Kutya Mwari ndo mavambo ezi. Fear of God is the beginning of wisdom. Kutya Mwari kunongodiwa hama dzangu. Tikatarisa kuti Mwari vane marights avanopa pamunhu. Satani ane marights anopawo pamunhu. Ndaupa example. Kunyange hayo example yacho ichirwadza vashoma. Mwari vakati kumudzimai zviise pasi pemurume wako chaiye. Uyezve you should be submissive to your husband. Satan obva auya nedzidziso yake kudaidzira kuti aiwa murume nemukadzi in a family they are equal. We should equally provide, we should equally raise our children. Ndizvo ende mukatarisa kuti vazhinji vanoteera marights aSatan kumadzimai ikoko vari busy kuda kuprova marights avo from one relationship to another, from one husband to another, from one bed to another, vachida kuzama kuprova marights avo. Asi avo vanotevera shoko raMwari vava neuchenjeri vanozisa pasi pevarume vavo nanhasi vari mudzimba dzavo. Please beware nenzira yaSatani yakagadzirwa naSatani. Anokuudza kuti makaenzana imi musina. Gara mumapapiro aMwari, tevera mutemo wawakapa kuti uzise pasi pemurume wako, nekuti vamwe vakatadza kugara mudzimba because character yavo ine uSatani mukati anotaura kuti makaenzana nemurume. Character waMwari wekuti ndofanira kuva submissive kumurume wako havana vanhu vavo. So be careful nemarights aunotevera.